asi nhumbu yainge yakatakurwa nemudzimai wangu payakatanga kurwadza, baba vangu vakabva vadonha vabatwa nestroke. Paakazozvara mudzimai, pamba pedu painge paine umwe muavocado wainge uripo, wakadonha wakaita zvekutsemuka nepakati. Zvakazoitika after that mukoma. Muri yeZimbabwe manga muchizviziva here kuti neveVelvet Figures munokwanisa kuvhurirwa an FNB Gold business account kunyange kusina permit, as long as ungori nepassport yako unokwanisa kuvhurirwa an FNB account. Link ririmo mucomment section zvekare nemafone numbers avo. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atatsoka takakubatirai. Anzi makadi zvenyu mukoma Nashi, ndapota postai nyaya yangu as anonymous. Ndiri kunyora nyaya iyi because ndakaremerwa nekuti pane zvinhu zvatakapfurirana nemudzimai wangu kuti tinge tichizoita mainge muri mugore ra2022 mushure mekunge tasangana nemamwe mamisfortunes ainge asingatsananguriki. Takakwirirawo muMethodist Church tose tiri vaviri, but zvatakange tava kusangana nazvo zvainge zvichityisa. Right now ndava kutadza kuziva kuti ndingazviudza ani, nekuti takaenda kun'anga nemudzimai kudzamara tichizoenda kumaprofita kwatakanosangana nezambuko redu. Vanhu vanotiona vanotofungidzira kuti upenyu hwedu huri kutongoenda kumberi. Zvechokwadi upenyu hwakatanga kushanduka mushure mekunge mudzimai aita mwana, ende tava kutogarawo zvinenge zviri nani muno muJoburg. Chokwadi ndechekuti pane nyaya yakaitika iyo iri kundidya pakadzikadzika pemwoyo wangu. Zita rangu muchanditi Ryan. Ndakakurirawo muZaka. Baba vangu vainge vaine minda yavo. Ndachinjawo kwandakakurira because ndinotya kuti vamwe vanhu vanokwanisa kuzobatanidza zvavo nyaya. Baba vangu vainge vari murimi mukuru, vainge vaine maorchards avo, saka vaiva neimwe orchard yainge iri padhuze nepamba. Orchard yainge iri yemaavocado, vaitohodhesera vamwe vanhu. Saka takangokurawo tichitongoshanda mumaorchard iwavo kuti tinge tichinzi takwanisa kuenda kuchikoro, kutengerwa mauniform, kubhadharirwa school fees. It was because baba vangu vainge vachiita zvekurima. Saka pakange paine umwe muti wemuavocado. Muti uyu wainge uri nechepakati peorchard yemaavocado. Muti uyu wainge uchifarirwa nababa. Vaiva nemamwe mashoko avo avainge vachitaura. Vaikwanisa kungotaura zvinhu zvisinganzwisisiki kana vakagumbuka vobva vati inini handina umwe mwana kunze kwemwana wangu, vachibvira muavocado iwoyo, vachiti muavocado iwoyo wainge usingavape stress, nekuti kana vakasauti taura wainge usingatauri, asi kana vakati iwe taura vaiti ivo vaigona kutotaura nemuti wavo wemuavocado iwoyo. Chaitishamisa mukukura kwedu ndechekuti muti uyu waisabereka zvachose, even though wainge uri muti waingogara uri evergreen nguva dzose, but waisambobereka, asi wainge wakakura kudarika imwe miti yose muorchard imomo. Saka ivo vainge vachingoti havadi kuona kana munhu anotambirapo padhuze nemuti iwoyo. Ndinorangarira kuti nerimwe gore mbudzi dzakapoya dzikapinda muorchard. Saka mbudzi iyo yavakawana yakange yakangomira zvayo iri pasi pemumvuri wemuavocado iwoyo. Baba vangu vakatora museve vakairova nemuseve. Zvakashamisa vanhu vakawanda muvillage kuti munhu anogovhima zvipfuwo zvake sei. Ndo zvakaitika. Saka tainge tichitozviziva kuti muavho wababa, kunyange mukanzi maenda kunotambira kuorchard, hamuswederi padhuze nemuavocado wababa because wainge uine makuva pasi, nekuda kwekuti takaona vachitovhima mbudzi muorchard. Makore akati afamba, mukoma Nashi, ndo pandakabva ndachizouya kuno kuJoni. Pane imwe nyaya yandanga ndakanganwa. Pane imwe nguva iyo yandainge ndawana basa
through church ndikabva kuzaka ndikatanga kushanda mumasvingo mutown ndichishandira umwe mukuru wekuchechi kwedu. Akange ava kutoda kunditoresa license. Pazvakangopinda munzeve dzababa vangu, mari yose yaidarika nemaoko angu, mari iyoyo yandainge ndakanzi nemurungu wangu imari inofanira kuti inge ichizokubatsira paunenge wava kuda kutora license. Mari iyoyo yakangoperera pakurwara kwakaita baba vangu. Zvinova zvinhu zvakatishamisa. Ndakangoti baba vachingonzi vapora ndikabva ndatongomiswa basa. Apa ndaitarisirawo kuti panguva iyoyo ndinenge ndatovawo nelicense. Baba vangu vakatanga kurwara zvisingaite, vachiita sekunge vachafa. Baba vangu vaiita sekunge vainge vaine mushonga uya unonzi mufa ndichimuka. Baba vangu ivo pachezvavo zvinhu zvaiitika pavari zvainge zvisingatonzwisisiki zvachose. Nerimwe zuva baba vangu vakangomuka ndokutotanga kutozvibikira zvokudya. Apa ainge ari murwere wekuti dzimwe nguva aitadza kana kutaura nekuda kwekurwara. Saka one day vamwe vana vakati vachitamba vari muorchard vakabva vaona shato. Shato iyo yainge yakakura. Komanashi, it is very rare kuti shato inganzi ingakwira mumuti nekukura kwayainge yakaita. Takatoshamisika kuti shato iyi yakwira sei muavocado, because baba vangu vainge vakautema-tema mapazi awo, wainge uine mapazi kumusoro-soro, because vainge vasingadi kuti vamwe vanhu kana kuti vana vanenge vachitamba muorchard vange vachizogumisidzira vakwira muti iwoyo wemuavocado. Vaitoshandisa ladha kana vachida kukwira kuti vange vachitema mamwe mapazi, because vaigara vachingoupuruna nguva dzose nekuuchenesa. Saka patakanzwa mheremhere kuorchard, baba vangu vakabva vatongomuka vakatanga kufamba vachienda kuorchard. Vakatotitangira kusvikako kuorchard vanoita sekunge vakangobhururuka kana kungonyangarika. By the time patakazosvikako kuorchard vainge vachitotuka shato iyo yainge iri mumuti. Pakaitika shura rekuti shato iyoyo vachiituka yakangodonha mukomana achikungoti pasi, ndokubva vachizoibaya vakadya nyama yacho yeshato iyoyo. Ndokuzopora kwavakaita. Havana kuzorwara zvekare kusvika vachizonofa, apo mushure mekunge mudzimai wangu abata pamuviri akazonozvara. Saka ndakazotiza nemudzimai wangu kwava kubva tachizouya kuno kuJoburg kuzotsvakawo life iri better. Nemudzimai wangu mukoma taiva vanhu vainge vachitambura zvainge zviri very serious, zvekuti kushanda unenge uchishanda sezvinoita vamwe asi chabuda wedhololo. Saka apa tisina mari tainge tichiedzawo kuti tinge tichikwanisa kuitawo mwana, asi Mwari vaita sekunge vainge vatifuratira. Taiedza nemutovo upi neupi asi zvainge zvisingabatsiri zvachose. Makore akaramba achingofamba. Unosvika pakuvhiringidzana nemudzimai uchifungidzira kuti iye ndiye asingamzvari. Taienda kumadoctors akasiyana-siyana. Zvelevo redu sezvo tainge tiri vanhuwo vainge vasina mari, taingoita zvainge zviripo tichizama kubetserwa kuti zvinge zvichizoita right. Apa tichitevedzera mutemo wekuchechi wekuti munhu haufaniri kuti unge uchienda kunobvunzira kune vauki vanoita zvekutaura nevanhu vakafa. Saka taingotambura tirimo muchechi tichingozvisimbisa tichiti zvichanaka. Asi nerimwe zuva mukadzi wangu ndopaakati ini ndafunga kumbofamba. In fact mukadzi akatanga kufamba ari ega in secret. Chakazoita kuti ndige ndichizozviziva kuti mudzimai wangu ava kuita zvekufamba ari ega, ndakasangana nekamwe kabox kematches. This was after abetserwa neumwe sangoma wemunomu muSouth Africa. Saka ainge aine mhodzi idzo dzaainge akapiwa dzaainge akaisa mukabox ikako kematches. Mhodzi idzi ainge achifanira kuti anga achizodzisoka mvura iyo yaanenge achazondipa yekuti ndinge ndichizonwa. Saka ndakamubvunza ndikati, what is the meaning of this? Ndopaakabva achizotanga kuchema. Akandiudza kuti
ainge akaenda kun'anga in secret yemunomu sangoma wemunomu muSouth Africa ndokubva achizobetserwa akapiwa twumhodzi itwotwo tunoita kuti mbeu yangu inge ichizova yakasimba. Saka ndakaramba kuti ndinge ndichishandisa mishonga iyoyo, ndikati kwete bodo ina handiti izvozvo because ndiri munhu anonamata. Akaedza kundikumbira akati kwandiri dai tamboedza zvimwe because hauzivi chinozokuponesa. Ndikati this is demonic. Chandakangoita ndechekuti ndakabva ndatora chibhokisi chiya chainge chiine mhodzi dzacho ndokubva ndarasira kure. Zvakamubata asi chekuita painge pasina. But nekufamba kwenguva mukoma ndakazongotanga kungofunga ndikati mukadzi wangu sezvo iye ari kuzama kuti tinge tichiita mwana, kana kuri kunzi akazofunga kuti ange achibuda kunze kuti ange achizotesta kuti ane dambudziko ndiani, ndiye here kana kuti ndini. Ndikati idzi ndo mviro dzekuti unozogumisidzira wochengeteswa mwana asiri wako. Ndikabva ndachizomuudza kuti it is fine, taikwanisa kuti tinge tichizofamba tose. Zvechokwadi takatanga kufamba tikaenda kun'anga dzakasiyana dzemunomu muJoni kuZimbabwe, zvekare tikaenda kun'anga dzakasiyana-siyana. Ndakazoziviswa kune mumwe murume uyo anonzi Madzibaba David, sandiro zita rake. Ndakaendako nemudzimai wangu nekuti tainge tichingofamba tiri pamwe chete. Saka takati tasvikapo ndakaona kuti zvechokwadi kune vamwe vanhu vanoshanda nemweya mutsvene zvechokwadi, nekuti iye akati handidi kuti munge muchindiudza anything, ndinofanira kuti ndige ndichikutsanangurirai izvo zvakonzeresa kuti munge muchizouya pano padare rangu. Hatina kumutsanangurira zvakawanda, akabva atotiudza kuti dambudziko rainge riri rei. Mudzimai wangu ainge aine zifuta rainge rakaiswa noumwe murume, ndozvaakataura kuti pane umwe murume anosviniwa. Murume uyu akaita bonde nemudzimai wako, zvikatondibata akati aiwa, handireve kuti akaita bonde physical but munhu ane mubobobo akamuka usiku akauya akarara nemukadzi wako, iwe uvete pasaidi pake. Saka akati arasa mbeu iyi yakabva yachizonoumba rimwe zibvuta iro rakavhara chibereko chake. As long as zibvuta iroro riripo pamuromo wechibereko hafi akakwanisa kukuitira mwana. Akati kwatiri, kana muchida kuita mwana munofanira kuti munge muchiita go back to sender. Munhu uyu achanovharwa nezifuta rake iroro. Saka haana kutsanangura zvakawanda because tainge tichitoda utsananguro dzekuti munhu wacho ainge ambori ani, taimuziva here kana kuti kwete. Akangoti kwatiri itai go back to sender. Zvakaitwa ipapo mukomanashi ndezvekuti takaenda musango tikanotsvaka mudhorofia apo patakanobayirira jira dzvuku nezvatakanyora pamucheka iwoyo sego back to sender munozviziva. Nepakatwa racho tikarisiyapo ipapo tikaita zvokungozvisiya popa muti wemudhorofia, ndokubva tadzokera tikanogezeswa zvekare. Mukomanashi ini nemudzimai wangu zvinhu izvi takazviita muna 2022 pasina kunyatsokubvunza zvakawanda, uye zvekare pasina kunyatsokuziva kuti zvinorevei. Tainge tichingoda mwana, nhamo yekuda mwana. I am sure kuti pano pane vanhu vakawanda vanoziva kuti nhamo yacho yakamira sei. Mukoma, pakaitika shanduko yakandishamisa, a great miracle that I had never witnessed in my life. Mukadzi wangu akabva abatira pamuviri mushure menguva pfupi. Mukadzi wangu akati abata pamuviri, takafara tikati zvose zvainge zvaita upenyu hwedu hwainge huchazonakidza zvino, nekuti kushayika kwemwana mumarriage zvainge zvorwadza. Waiti wakarara nemudzimai wako waingoti zvinokubatsirei kurara nemukadzi wausingakwanisi kupa pamuviri. Saka mudzimai wangu akati abatira pamuviri, takanzi tainge tisingafaniri kuti tinge tichiudza hama kana anyone kuti izvi ndo zvainge zvavapo, nekuti painge pava neumwe munhu weukama uyo ainge achida kutiganyira kuti nhumbu iyoyo
isazvarwa. Saka mudzimai wangu ainge ava kugara kubasa kwake when she was pregnant. Vanhu vazhinji vakange vasingatozvizivi kuti mudzimai wangu ainge aine pamuviri. Takanokumbira stay in kumurungu wake, ndini ndaitoenda ndichinonomuona kusvika achizonozvarwa. Takatotakurwa nemotikari yemurungu tichienda naye kuchipatara. Mukoma, kufa kwakaita baba vangu chakava chishamiso. Baba vangu vakatanga kurwara, mudzimai wangu akatanga kurwadziwa nenhumbu. It was somewhere kuma 4:03 am mesejiwo ichipinda ichibva kumusha zvichinzi baba havasi kunzwa zvakanaka. Saka ndakabva ndachizotaura nemurungu kunze kwachena, ndokubva aenda nesu kuchipatara. Mudzimai wangu ari muleba achirwadziwa. Baba vangu ivowo kwavari vainge vatostroka vachirwadziwa, vachiti painge paine chinhu chainge chakavabloka pahuro pavo kana kutaura. Hanzi vaita zvekutaura nezwi rakashoshomekera nekuti vainge vaine chinhu chainge chakavavhara pahuro pavo. Pasina kana warning, mushure mekunge mudzimai wangu abereka muti wakadonha, asi muti wemuavocado uyu waisabereka uya kudonha kwawakaita. Hanzi chakava chishamiso chakashamisa vanhu vakawanda, nekuti hauna kungodonha, wakaita zvekutsemuka nepakati ukabva wawira pasi just like that. Mwanawo achiti ngee kuchema, mudzimai wangu achibata mwana. Ndakabva ndatanga kuzvibvunza ndikati, is this a coincidence kana kuti pane something chakaitika? Saka mukomanashi hapana hake anoziva chokwadi, but sekuzivawo kwamava kuita kuti nemudzimai wangu takaenda kuna madzibaba tikanoita a go back to sender. Takaita zvinhu izvi tichiti mudzimai wangu ari kuuchikwa tikwanise kubatawo mwana sezvo nguva yainge yareba, ende pakaberekwa mwana baba vangu vachibva vafa, muti uchibva wadonha. Saka ndakazodzokera kuna madzibaba David ndichida kungonovatenda kuti vainge vakandibatsira kuuchika kwavainge vakaita mudzimai wangu, zvinhu zvandainge ndichida kutenda kwavari because ndakaona kuti vainge vachiziva kushanda basa ravo. Ndasvikako umwe mubvunzo mukuru wandainge ndiinawo wainge uri wekuti pane zvavainge vakaita here kuna baba vangu. Saka pandakaenda kwavari vakati kwandiri, ndakaziva kuti kana ndikakuudzai chokwadi unoramba kuti baba vako ndivo vakarara nemukadzi wako. Ndikati, komakadii makangondiudza before the go back to sender? Vakati, waizoramba kuti baba vako muroyi. Mukomanashi ndozvandakaudzwa eni. Baba vangu vakatofa, tikatovaviga. Ndakanze ndike ndichisiya mudzimai nemwana, ndoenda ndiri ndega. Saka ndakaenda ndikanoviga baba ndiri ndega. Kwava kubva ndachizodzoka. Ndadzoka vakatondifonera vakati, usangoenda kumba kwako straight nekuti unogona kunge uine zvinhu zvaunenge wakaberekeswa. Ndikati, saka ndodii munhu waMwari? Vakabva vati kwandiri, unotanga wauya kunoku. Ndaenda kwavari vakabva vachizondigezesa neminamato yavo. So right now ndo situation iripo. Ndine mwana wangu mukomana, mwana uyo wandinoda nemwoyo wangu wose. Chipo chandakapiwa kubva kuna Mwari, asi chipo ichi chakauya nedzimwe nzira dzinorwadza. Dzimwe nguva ndinotya, ndinozvibvunza kuti asi chii chakaitika kuti mwana uyu ange achizonzi avapo. Ndiri kurarama ndine guilt yakanyanyisa mumwoyo mangu. Ndiri kurarama ndisingadi kuziva chokwadi, kutotya chokwadi nekuda kweguilt yekuziva kuti zvimwe kuda zvinogona kunge zviri zvechokwadi kuti baba vangu vainge vakaromba, ende vari ivo vainge vakavhara chibereko chemuroora wavo. Zvavakazviitira ndivo vanogona kutozvipindurira, but ivo havasisipo baba. Handizivi kuti sei ndakabvuma kuita zvinhu zvakadai, but ndaidawo mwana mukoma. Mubvunzo wandinoda kubvunza kubva kwamuri nedare renyu wandiri kubvunza nhasi uno, ndoudza ani chokwadi ichi. Ndongogara
ndakanyarara here ini nemudzimai wangu tichimboziva secret yedu, kana kuti ndinofanira kuti ndige ndichienda kuchechi ndonoreurura, ndiri kuda kubatsirwa, ndapota isai nyaya yangu, zvimwe kuda pane anokwanisa kundipawo mazano. Upenyu hwangu hwakachinja, ndine mwana asi ndakabva ndarasikirwa nababa vangu, uye zvose zvaiitika pamba, mashura nezviratidzo zvakabva zvapera. Handisi kukwanisa kana kuzvinzwisisa. From Anonymous Ryan. Muri Zimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna Ryan. Ngatitaurei navo mukoma Ryan ava mucomment section. Kana usati wakambosangana nazvo unokwanisa kufungidzira kuti dzingori nyaya, but ukanyatso kupinda muma problems, ukasangana nema spiritual encounters, unoudza vamwe zvechokwadi, ende kana wotaura vamwe vanenge voti uri kunyepa. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatitaurei navo mucomment section mukoma vedu ava. Hanzi ndoudza aniko inyaya yatanga takango chengetedza tiri pakati pedu tiri vaviri, ini nemudzimai wangu. There was no one else who knew about this. So let us try to assist him in comment section. Rekedzeiti vatenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi ndinoitawo zvegot breeding business rakaoma. Kana uchida kuromba tanga business. Ini ndakaromba ndichirombera business rangu rekupfuwa mbudzi. Zvino ndava nemari asi handina rugare mukoma. Please muzongoisawo kanyaya yangu kune vedare renyu. Handisi kunyora zvinhu izvi kuti ndinge ndichichikidzira vanhu kana kudzikisira vanhu, asi kutoreurura kwandichaita kunogona kubatsira umwe munhu anenge asati ava committed into any kind of a business. Kana paine munhu ari kufunga kupinda mubusiness achiti zvinhu zvichafamba nyore, ngaatange anzwa zvandakasangana nazvo. Ndiri murume ndine makore 38, iniwo ndinogara muno munyika asi ndakamboshanda kwemakore akawanda ndiri muSouth Africa. Saka mushure mekunge ndaona kuti South Africa yava kutanga kudhakwa, ndopandakabva ndachizotanga kuita zvegot breeding mainge muri mugore ra2018. Ndakanzwazve paFacebook vanhu vachiti mbudzi dzinobereka very fast nekukurumidza, dzine market uye zvekare unogona kukasika wadzitengesa. Saka ndakaona sekunge opportunity yakanaka. Pakutanga zvinhu zvaitonyatso kufamba, ndakatanga kutenga mbudzi dzangu 10 ka1 akutovaka matanga. Ndikabva ndasiya munhu ainge achichengeta zvipfuwo, madhamu vari paJane, kwava kubva ndadzokera kuSouth Africa kuti ndishande ndichiwana mari yekuwedzera. Ndaipota ndichienda kumusha after every 2 months ndichinocheka progress, ndichitoona kutoti zvinhu zvangu zviri kufamba, ende mbudzi dzainge dzichibereka kukura, vanhu vachitotanga kutouya kuzobvunza mutengo wembudzi. Ndakafara ndikatoona kutoti zvainge zvichiratidza kuva zviine future izvi. Saka muna 2019 zvinhu ndopa zvakatanga kushanduka. Mbudzi dzangu dzakatanga kufa pasina chikonzero, zvainge zvisinganzwisisiki. Takaedza kuita zvose, kuenda kunana veterinary, kushandisa mishonga, kuedza kuchinja chikafu, asi hapana chakashanda. Dzimwe dzaita sekunge dziri fine nhasi, kana kuti makuseni dzinenge dzichiita sekunge dziri right, manheru mbudzi yotongofa for no reason. Mari yangu mukoma Nashi yakatanga kungoperera padziri mbudzi idzodzo. Ndainge ndava kushushikana apa pressure yemhuri semunhu ainge aine mhuri yake. Mukoma Nashi, kana business rikatanga kudonha, unokwanisa kutozvigadzirira humwe urwere mumuviri mako. Ndozvainge zvava kuitika ipapo. Ndainge ndava nenguva yekuti ndainzwa kuti moyo wangu uri kuita sekunge uri kubayiwa netsono nekuda kweBP. Yaiti kana yakwira inenge yakwira. Ndaisakwanisa kuti ndinge ndichidzikisa BP yangu kunyange ndikaenda kunana chiremba. Zvinhu zvainge zvakaoma kane mukoma. Ndainge ndava munhu ainge atotarisana nerufu. Apa mhuri yakangotarisana neni. Vamwe vainge vachita sekunge vaindifarira,
vakanditiza mushure mekunge vaona kuti zvinhu zvangu hazvichafambi zvakanaka. Ndakange ndisingacharari usiku ini ndichingofunga chete nekuda kwezvefailed business rangu iroro. Ndopandakazosangana neumwe murume uyo ainzi Jonathan uyu ainge achiitawo zvemabusinesses and ainge aine mabutcheries ake. Saka ndakawana information ndikatanga kutengesa mbudzi kwaari. Saka aingoti kana akandiudza price ndaingoti it's okay because chadainge ndava kuda kungoburitsa mbudzi idzodzo mumaoko mangu ndinge ndichiwanawo zviprofiti zvishoma. Saka akazondibvunza nerimwe zuva ndikati ini chef ndapererwa, ndichakwanisa kuti ndirambe ndichienderera mberi nebusiness rakaoma boss. Saka akazondiudza kuti iye ainge aine munhu uyo waainge achida kundipa mafone numbers ake, akaita offer yekuti aigona kundibatsira asi kwete nenzira dzekuti anondipa mari, no, iye aiva nemunhu uyo anobatsira mabusinessmen avo vanenge vawirwa nematambudziko. Saka ndakabva ndabvuma, kunyange ndainge ndichitya kuti ndaikwanisa kuzopinda muzvinhu zvandaisakwanisa kuzobuda mazviri, but an offer is an offer mukomanaship. Ndakatora mafone numbers ndokubva ndataura nemurume uyo akandiudza kuti ndaifanira kuti ndige ndichizosvika mumatare make. Ndakazoenda kumatare kuya. Mushure mekunge ndasvikako ndakabva ndanzi kana uchida kuti business rako ringe richibudirira chitora mbudzi imwe chete wobva waenda paguva rehama yako, munhu akafa ari wedzinza rako. Ndakabva ndachizoti ndadzokera kumusha, izvi ndichizviita ndakaenda ndiri ndega, mudzimai haana zvaanoziva to this day. Ndakabva ndaenda kumakuva ndikaenda paguva rehama yangu. Wainge uri usiku ndiine mbudzi yangu. Mbudzi ndakangoibaya rumwe chete nebanga padumbu apa. Mbudzi ndokubva yatogwadama, haina kana kumbochema, haina kuita sei. Ropa ndokubva ratinyakata everywhere pamusoro peguva, asi ropa iroro mukoma randaitya kuti raikwanisa kuzoonekwa. Ropa rakanyura rose muguva pakasara pari dry. Ndakanzi ndige ndichisiya mbudzi iyoyo. Makuseniseni ndakamukira nekutyaka kuti vanhu vaizoona shura kumakuva mbudzi yakaurawa ikasiwa iri pamusoro peguva. Ndakashandisa guva ravatete vangu, hanzvadzi yababa. Ndokubva ndachizoenda ndikanoona kuti pamusoro peguva paya painge paine mbudzi yandainge ndasiya ndakaivhiya painge pasisina chinhu. Zvakandishamisa mukoma because handina kana kumboona kana sign yekuti pane mhuka, mapere dzakauya dzikatora nyama yembudzi. Painge pachiita sekunge painge pasina kana zvainge zvakamboitika. Saka ndakangoti ndezvemweya izvi, zvemweya zvagara zvinonetsa kunzwisisa. Mushure mekunge ndaita zvandakaita, zvinhu zvakachinja very fast mukoma. Mbudzi dzangu dzimwe dzainge dzichirwara, dzainge dzichiri mumatanga, dzose dzakabva dzarikavha. Handina kuzomboita mbudzi dzinofa dzisati dzabereka. Dzakatanga kubereka zvakanyanyisa. Ndikatanga kutobatawo mamwe macontract ndichitotanga kutosupply even masupermarkets nemarestaurant uko kwandinotoenda ndichitonosiyawo nyama yembudzi. Ndikatanga kuita zvepig farming. Pari zvino ndine mbudzi dzakawanda, ndine nguruve dzakawanda, tinoita zvekupfuwa huku uye zvekare nemombe. Zita rangu rinotozivikanwa mukomanashe semunhu uyo anoita zvekupfuwa mbudzi. Vanondiona vanoti uyu ari kugona kumanija business rake muikonomi yakaoma, asi havazivi chokwadi. Kubaya kwandakaita mbudzi iya handina kunge ndakaziva kuti ndainge ndichazotozvibayirawo mwana wangu. Zvakaitika ndezvekudai. So mushure mekunge ndatanga kuona progress, mwana wangu akatanga kurwara achiti ainge achinzwa sekunge ane maronda mudumbu. Ino handina kumbofunga zvakawanda. Mushure mekunge mwana atanga kurwara zvakaomarara kudaro, semunhu ainge ava nemari, takabva tachizoenda kuchipatara nemwana. Taenda kuchipatara, mwana akabva achizonzi zvechokwadi ainge aine maronda mudumbu, ainge aine maulcers. Akange ava nechikafu chake icho chaainge achifanira kuti ange achidya. Mwana akasvika pakuti aiti kana
akadya chikafu obva arutsa. Takagumisidzira tava kuita mwana wekufidha nesyringe achichema. Akasvika pakuita maronda pahuro. Nerimwe zuva ndakange ndisipo, ndakangonzwa izwi rakati kwandiri, chimbobva pamba. Ndokubva ndateerera voice riya, ndikabva ndabva pamba ndikaenda kumashops. Ndichidzoka mwana wangu ainge atofa. According to what my wife told me, akati mwana akangochema, akati ndabayiwa nebanga padumbu, hana yangu yakarova. Ndakabva ndatanga kufunga zvandakaita paya, kuti ndakabaya mbudzi pamusoro peguva ravatete. Ndopandakatanga kuti kufunga kuti kubaya kwandakaita mbudzi iya, mwana wangu obva afawo achichema achiti ndiri kunzwa sekunge ndabayiwa padumbu, pane munhu andibaya nebanga. Asi handina kuda kutaura, ndakabuda ndikanogara hangu motikari ndikatanga kuchema. By then ndichati ndainge ndabva mukutenga GD6, motikari yedu yekutanga namadhamu. Saka ndakangochema mukoma nekuda kwekurasikirwa nemwana wangu. Mwana takamuviga, zvinhu zvikaramba zvichingofamba, tichiita mabusinesses akasiyana siyana. Madhamu vangu ndakazovatangirawo mabusinesses avo, asi tine mari, asi handina rugare, handikwanisi kufara sezvandainge ndichimboita. Ndine zvimwe zvandinoita in secret, kurara nemastreet kid, zvakomana kana kuti vanhurume, mastreet kid chaiwo asiri mapenzi, nekuti ndo zvinodiwa navatete. Sezvo ndichishandisa mweya wavatete vangu, ivo handiti vainge vari munhukadzi, saka havadi kurara nevamwe vakadzi, vanoda kurara nevarume. Saka ini ndini ndinozorara nevarume vaya vaya. Hazvisi zvinhu zvandinoda kuti ndige ndichiita, but handina choice. Ndinofanira kuti ndige ndichiita zvinhu izvi nekuti mweya wavo vatete pavakambotaura neni, vakauya kwandiri live, vainge vakapfeka dress ravo rewhite iro ravakavigwa vakapfeka. Vauya kwandiri vakati, mwana wehanzvadzi yangu, handidi kunetsana newe, zvandinenge ndakuratidza kuti ita ndo zvaunofanira kuti unge uchiita. Vakataura zvakandishamisa, vakati ndine nyota, ndava nehavi yekunzwa kuda kurara nemunhurume nekuti makore awandisa, nditsvakire murume wekurara naye. Vakazoti vandirotesa. Saka kana ndichirara nevarume ava, ndini ndinoita zvekurarwa navo nekuti ndinoshanduka. Ndobva ndaita kunge mukadzi. Murume wacho anotoona sekunge anenge achirara nemunhukadzi, achirara kumashure uku, achirara neni sekunge ari kurara nemukadzi. Izvi pazvinenge zvichiitika, ndinotonzwa vatete vangu vanenge vari mandiri vachiita sekunge ivo vatova ini. Saka ndo zvimwe zvinhu zviri kundishayisa rugare izvozvo. Handizivi kuti zvichazoperera papi zvadii. Ndokusaka ndauya pano. Kana wafunga kupinda mubusiness, teerera mashoko angu. Business roga roga rinouya nemaproblems. Usamhanya kutsvaka nzira dziri nyore, dzimwe nzira dzinozotokukurira in the future, kurasikirwa kana nemhuri yako. Nhasi ndinongoti dai ndakaziva haitungamiriri, dai ndakaziva ndingadai ndakamirira nguva. Kushanda kwandainge ndichiita zvainge zviri nani, kungozvitengera hangu zvipfuwo zvangu pamusha ndovaka, nevana vangu tingadai tichiri kurarama life inenge iri nani. I am warning you, usaita sarudzo nekuda kwepressure. Usateerera munhu anouya kwauri achikuudza kuti business rakati ndo rinoita. Kana wava mubusiness, kana vanhu vakauya nemasolution, ziva kuti every solution, iyoyo solution inokwanisa kuzotokupinza mumadhaga. Handisi kuziva kuti ndichabuda mazviri sei, handisi kuziva kuti ndinofanira kumira here kana kuenderera mberi. Ndingori pakati nepakati. I don't have any direction at all in life. Kana paine umwe munhu ari kufunga kutanga business, my final words, unokwanisa kuzogumisidzira waromba. Ini mari ndinayo, asi upenyu hwangu hwakaoma. Hazvisi nyore zvandinoita izvi. Kana ndikabatwa nevanhu vemutemo, ndogumisidzira ndava pasocial media, vanhu vachindiseka. Ndo secret yangu. Kana mukazoposta muzondizivisa, ndinenge ndiinemi ndiri mucomment section.
muri Zimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma azvo vedu we, hanzi kana uchida kukasika kuromba tanga business, kuromba kwako kunenge kwava padhuze. Zvakangooma azvo vedu we. Pane imwe nyaya ndinoda kutanga nekungoti apology kwamuri dear sister, nekuti ndakatononoka kuverenga nyaya yenyu. Please uyai mutiudze makaenda here kuNigeria kwacho or not. I am begging you, please forgive me. Handida kunge ndakaona confession yenyu nekukasika, nekuti vanhu vazhinji vanosenda messages vanenge vachingobvunza kuti nhamba dzevanhu vanorombesa tingadziwanawo here. Saka pane vanhukadzi vakanditumidzira nyaya yavo vachiti vari kuda kuenda kuNigeria. Inzwai nyaya yavanhukadzi vedu. Hanzi ndinonzi Anesu. Makadi henyu mukoma Nashi, please post for me as ID. Ndiri kunyora nyaya yangu iyi, ndinoda kuzokunzwai muchiverengawo nyaya yangu sekuverenga kwamunoita mamwe confessions enyu. Saka ndinoda kuti munge muchindipawo advice, please mukoma, itai nekukasika. Zita rangu ndinonzi Anesu. I am a woman. Ndakabva kumusha, ndinogara muno muJohannesburg. Ndinoshanda as a maid, but handisi kushanda permanent. Ndinongoshandawo mudzimba dzevanhu vakasiyana siyana. Saka life yacho haisi kunyatsokuita iyi. Asi ndine shamwari yangu, zita rake anonzi Gamuchirai. Gamuchirai munhu wandaiziva ari munhu ainge achitambudzika. Ndiye akatondiudzawo muno muJoni. Ndakazotokumisidzirawo Gamu uyu ndava kutomubatsira iye nemurume wake dzimwe nguva pavanenge vaumirwa neupenyu. Saka pakazongoitika change isina kana kumbonzwisisika. Muna 2024 ndipo pakachinja zvose. Gamu uyu akambotiza murume wake, ndikatonetsana nemurume wacho achifungidzira kuti ndainge ndichiziva kwainge kuina Gamuchirai. Akangonyangarika, akabva achizodzoka. Paakadzoka mukoma Nashi akadzoka ava munhu ainge asisina kujairirika. Akangotanga kungoita mari zvisinganzwisisiki semunhu ane saluni yake. Iko zvinozvo kunongoshanda maSouth African chete, uye kana equipment yaainayo musaluni make unongoona kuti uyu munhu ane mari dzake. Kana kalife kavava kurarama because vakabva vabuda mulocation vakabva vatanga kugara mumasuburbs. Ane maclients vanhu vakapfuma. Saka ndakangoti maybe Gamu akawana blessa kana kuti mabusiness connection. Nerimwe zuva ndakasvika pakumubvunza zvose, ndikati naiwe Gamu, chii chakaita kuti unge uchizopfuma nenzira dzakadai? Akabva ati kwandiri, ndakaenda kuchechi kuNigeria. Saka ndikati kuNigeria wakaenda rini? Akabva aseka akati okay, hande kumba, ndainge ndiri kusaluni kwake. We then drove tikabva taenda kumba kwake. Akavhura imwe safe, mukati mune imwe passport iyo isingazivikanwi nemurume wake. Saka passport ndo yainge iri passport yake yekudhara. Akazonotora imwe passport akandiratidza stamp. Patori nestamp mukoma Nashi, ndakaona stamp yekuNigeria inoratidza kuti akatora flight from South Africa to Nigeria akambonogarako. Pose patainge tisingazivi kuti Gamu aripi. Akati kunamatirwa kwaakaitwa kokuNigeria ndo zvakaita kuti ange achizoita mari. Mukoma Nashi zvaakandiudza izvi it is very funny. And akataura rimwe statement rakandityisa. Akati kuNigeria kune mari, but kunoda munhu anenge aine zvivindi. Hakuna munhu anobudirira pasina sacrifice, kana Jesu chaiye akatoita sacrifice. Zvinhu zvakandishamisa zvaakataura. Saka pane zvimwe zvinhu zvandava kuona paari Gamu uyu. Dzimwe nguva maso ake anoshanduka kuita kunge ekidzi so, ende pamba pake pane mimwe mitemo so. Anokwanisa kuti kana akakusiya wakagara mudining, anopota achikudongorera zvekuti unogumisidzira usisiri comfortable zvachose. Pamba pake hapajaiririki, unenge uchingonzwa kungotya. Apa anogara aine zvimwe zvidhori mubhegi rake, yeti ari kuti akaenda kunonamatirwa kuNigeria. Nerimwe zuva
ndakamubvunza ndikati, Gamu, kwesei wava nemari? Do you mean kuti wakangononamatirwa chete? Akabva ati kwandiri, kana uchida mari seyandiinayo. This was after ndamukumbira futi mari. Akati, hazviite kuti ndirambe ndichingokupa hove anesu, ndoda kukudzidzisa kubata hove. Saka ndozvaakandiudza ipapo, akatondinyima mari. Zvino ari kuti kwandiri, kana uchida kuti unge uchizorarama good life seyandiri kurarama nemurume wangu, handei kuNigeria tonospenda Easter tiriko ikoko. You are going to see when we go to Nigeria patinozodzoka, your life is never going to be the same again. Ndikuda kuti munge muchizoverenga nyaya yangu mondibvunzirawo nevedare renyu. Easter is fast approaching mukoma. Ndoriska here? Ndoenda naGamu uyu kuNigeria here? Passport ndinayo, mari akati ndiye anokwanisa kundipa mari ndozomudzosera later on kana kuri kunzi ndinenge ndava nemari. Anzi mari dzangu dzauchazoshandisa kana wava kuNigeria, mari dzangu ndinenge ndichidzida back. So I really do not know kuti ndoita sei. When you post my story, mukoma mozongondizivisa nekundipa link ndikwanise kuzokutevererai pamunenge moverenga nyaya yangu. Help me as quick as possible. Yo, muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Again, apologies my sister, ndakanonoka kuverenga nyaya yenyu. Easter yakatodarika, hatizivi kuti makazoenda here kuNigeria. Kana zvichiita, please come back motiudza kuti makaenda here kuNigeria or not. Zvakangoma hazvo vedu ngatitaurei navo mucomment section vanzvadzi vedu ava whilst we are waiting for her update. Regedzai tibatenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makavika chitupa changu. Let this be a warning kune avo vanoda kuita zvemujolo. Izvi ndo zvandakaitwa nomumwe murume uyo wandakasangana naye paFacebook. Takasangana wainge uri musi wa 25 December, the worst day of my life, something that I will never ever forget. Ndechinyora zvino izvi ndinoda kuti vamwe vakadzi vange vachiziva kuti kunzoko kuri very dangerous. Izvi ndo zvakaitika kwandiri mukoma Nashi. Ndiri mudzimai uye zvakare ndine makore 29, ndinoshanda as a maid muno muJoburg. Sezvo ndiri munhu anga anyanyisa kugara ari ega, ndakabva ndatanga kupinda mumaFacebook groups, kunyanya maZim Christian dating groups. Ndaingotendawo kuti vanhu vanenge vari mumagroup imomo vanenge vari maChristians vaine moyo wakanaka, vanenge vachida real relationships that will end up in marriage. Ndopa ndakabva ndachizosangana naye, zita rake ainzi Charles. Saka akange ari munhu airatidza kuva a good Christian man. Pakutaura aigara achingokota maBible verses ende ainge achitaura zvainge zvine kundiremekedza mukati, asingamukumbiri dirty pictures. Saka ndakati ndawana munhu chaiye. Takataura mazuva akati one day towards December, mavideo calls. Akasvika pakuti ndakusuwa uya kunoku kuDurban. Ndikati no, iwewe unouya kunoku because ndinotya kuuya kuDurban, uya kuJoburg. So by the time patakazosvika paXmas, tainge tatoronga nezvehook up. Since tose tiri vaviri tainge tisiri kuzoenda kuZimbabwe, tisiri kuenda kumusha for Christmas, takafunga kuti tainge tichazogara tose throughout December. Akati achauya muJoburg, ndikafara ndikati Mwari mapindira. Saka akauya wainge uri musi wa 22, aifanira kunge akauya musi wa 17, but akati vainge vasati vavhara. Zvose zvaifamba zvakanaka. Mukoma Nashi akandipa mari, kunditengera foni, kutumira mai vangu mari. It was so wonderful. Ndainge ndava kutoti pano ndava kutomutizira, ndava kutodzokera naye kuDurban. Ndakafungidzira kuti maybe our relationship yainge ichazoenda kure. Takatanga kugara tose mumba mangu, asi ndakaona kuti munhu aikasika kutsamwa zvainge zvisinganzwisisike. Ndaiti kana ndikamubvunza kuti sei uri zii, anenge akangotsamwa. Aingoti no, ndiri bomb.
aiti kana akabata foni yangu ongoratidza kuti aramu ongoisiya pasi, yet ndainge ndisina vamwe vanhu vandainge ndichitaura navo. There were only a few messages evamwe vanhu vainge vakandipfimba mugrupu imomo. As you know kuti kana uri single unenge uchingotaura nevanhu vakasiyana siyana, saka ndakakanganwa kudeleta mamwe mamessages. Mukomanashi ndakaifira nyaya iyoyo, ndo yaainge ava kungogara achingotaura nezvayo nguva dzose. Handizivi kuti chii chakamutsa violence mukoma. Tichingotaura suddenly akabva ashanduka. Vainge uri musi weKrismasi, saka akangochinja akatoratidza kutoti ibhinya, akatanga kundipomera zvimwe zvinhu zvandainge ndisinganzwisisi. Hey, you are lying to me. Une vamwe varume here vaunombopota uchiunza muno mumba? Ndakaedza kutsanangura asi ainge asingachadi kana kuteerera. Banga kumunhu mukoma. Zvinhu zvakabva zvachinja. Akabva atora banga kudaro. Ndaifungidzira kuti ari kuda kungondichikidzira, asi kwete, akabva auya pandiri. Lucky enough ndakangosimudza ruoko. Ndasimudza ruoko akabva andibaya paruoko rwangu. Ndakatanga kuridza mhere ndikachema ndichishevedzera, ndibetserei. Handiziviwo kuti sei ndainge ndasimudza ruoko nekuchema kwandainge ndoita, because ainge akagara pamusoro pangu akandidzipa pahuro, but still ndakadanidzira mukoma zvekuti ndakanzwa huro ichidavirira nekurwadza nekudanidzira kwandainge ndaita. Lucky rakaitika nderekuti tainge tisati takiya do. Vanhu pavakanzwa mhere vakamhanya vachipinda mumba. Pavakapinda vakamubata. Charles uyu airatidza kuva munhu ainge aine simba rakanyanya. Akazotoita zvekutorohwa nechitina neumwe murume kwava kubva achizodonhera pasi. Ndiri mushoko kudaro, ndakatanga kufunga ndikati, saka murume uyu anogona kunge anga atongori mhondi. Zvimwe kuda ndo zvaanotongoita. Anotongofamba achitongoita zvemahook-ups. Kana aita hook-up nemunhu waanenge aita hook-up naye, obva atongomuponda. Saka mukomanachi kunyangwe ainge achiratidza kuva munhu ainge aripo kukota maBible verses, but he is a serial killer. Mapurisa akazosvika vakamutora vakamusunga. I just want other women to know kuti ngwarirai maFacebook dating groups, chenjerai. Asi munhu wese anozviti muKristu, iye anenge ari muKristu, unokwanisa kusangana nemunhu anokwanisa kukuuraya. I will never do that again. Zviri nani kutosangana nemunhu physically, tasangana physically then tobva tatanga tadzidzana, than to just jump into a relationship. Zvinhu izvi zvakaitika kwandiri nanhasi uno mukoma ndichiri kungofunga nezvazvo, and I'm very traumatized nekuda kwaizvozvo. Kana kufamba ndiri ndega ndinotya mumba macho usiku, kana ndakarara ndirike ndichingonzwa kungotya nguva dzose. Kana mukazoposta nyaya yangu muzondizivisa, ndinenge ndiri mucomment section. Muri Zimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Kana kuri kunzi unoitawo izvozvo zvemahookups epaFacebook, you can come to my inbox and share with us your own experiences. Ndezvipi zvimwe zvawati wasangana nazvo zvakakushamisa, zvakakutyisa? You can come to my inbox and then you share with us your own side of the story. Variwa vateereri ndo mamessages avo ndanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Thank you very much for watching. Nevose avo vanopota vachikomenta mucomment section, ndichida kungoti kwamuri thank you very much. Rambai makadaro tichibatsirana kubatsira vana Haiti vanouya nenyaya dzavo.